Maswera sei Zimbabwe andoimba kuti maswera zvakanaka kwese kwamuri kumatimana enyika. Aiwa, munofanira kufara. Ndiri kufara muzora nhasi. Ndoimba kuti kwamuri kwese muri kufara. Aiwa, sunungukai. Muri munyika yechiberekerwa, nyika yemadzitateguru, nyika yevabereki. So aiwa, hatifanira kunge tichitya oro kuita kuti kunge tiri kuvhunduka. Ndati sunungukei, muno ndo munyika medu chete. Hapana imwe nyika inonzi yemaZimbabwe. Ndo nyika yendati sununguke tive takasununguka kutaura zvatinenge tichida oro kunyunyuta zvatinenge tichida zviri pamwoyo pedu. Ndine nhau imwe yandinayo, handisi kuziva kuti nhau iyi yakamira sei, asi inhau iri mudzinhau dzanhasi, iri munews makasiyana-siyana, mumanews and mumaplatform akasiyana-siyana, masocial media. Zviri kunzi izvo vaMnangagwa, president weZimbabwe, vari kuti ivo madzitateguru avo anohukama naLobengula. Muziva naLobengula, history yaLobengula vakabva, I think there is a long history yeMandebele people, and Mnangagwa is a guy anotaurwa kunzi ndiwe Shona or ZANU or Kalanga tribe. So pari kunzi ipo Mnangagwa iye ari kudzosera kumashure achiongorora zvanhu zvakaita history yacho. Ndisingazivi zvakabuda here pakataurika vaMnangagwa vachitaura naEddie Cross. Muchiremember kuti Eddie Cross ndiye munhu anoona nezvehistory yaMnangagwa or biology yaMnangagwa kuti yakamira sei history. Saka anga anavo ndingangoti for the last 2 weeks achibvunza zvakawanda. Ndisingazivi kuti pakabuda nyaya iyi here futi, asi inyaya iri munhau yekuti vaMnangagwa vari kuti ivo vanohukama naLobengula. So zvichireva kuti ivo vaMnangagwa lifeline yavo vanotoni varelated neMandebele people or he is a Ndebele guy. So pachida kunyatsoongororwa ipapo vamwe vari kuchema vachita mapoliticians ndareke kuda kukanganisa history dzemunyika muZimbabwe, ndekuti anenge achida kugena political control. Because vamwe vakuzviita kuti maybe vaMnangagwa vada kuti maybe vakazvifananidza or vakati vanga vanohukama naLobengula vanokwanisa kuwana mavhotsi kubva kune the Ndebele people. Sezvo ivo vanenge vazviti also munhu anohukama or madzibaba vavo vanga vanohukama naLobengula. Inhau iri munhau, saka hatisi kunyatsoziva kuti zvakamira sei, asi ndo nhau iri kutaurika. Kasi vanhu vanoona nezvehistory vari kushoropodza kuti mapolitician ndareke kubata zvenhau yehistory kana vasingazive nenhau yekuti connection yacho iri kutoshayika kunziva kuti yakamira sei, and iri kuramba ichiongororwa. Asi kunotoni vamwe vatozviita aiwa connection yacho iripo, saka ida kunyatsoongororwa kuti yakamira sei kana vachiti vaMnangagwa madzitateguru avo vanga vanohukama navaLobengula, zvichireva kuti vaMnangagwa ivo vanohukama neMandebele, which means zvichireva kuti vaMnangagwa muNdebele oro zvakamira sei. Saka zviri kunzi zviri kuongororwa kuti history yacho yanga yakamira sei, oro vanhu vada kufojera hukama oro then vofojera history. Munoziva vana Mnangagwa vanogona kuzviita zvokuti vanogona kufojera kana history dzotochinjwa paperwork kuita kunge zvanga zviri izvo zvisiri izvo. Apa yeLobengula anga asitombori kana related navaMnangagwa. Saka zviri kunzi zvinenge zvida kushandisirwa political gain yekuda kuwana Mandebele votes kuBulawayo ikoko. Asi ndisingazivi kuti chokwadi chaicho chakamira sei, asi inhau dziri munhau dzokuti vaMnangagwa ivo pacho zvavo vari kuti madzitateguru avo anga anohukama neMandebele, zvichireva kuti zvichiburikidza zvichireva kuti ivo pavari havasi kuziva kuti muKalanga or muShona oro kana kuti muNdebele. Ndo mamiriro akaita nyaya iyi. Kasi vamwe vari kutaura kuti aiwa pamwe vaMnangagwa vada kuzviitira izvi kuti vaone mavhotsi kubva kune Mandebele people, asi hazvichazivikanwa kuti chokwadi chayo ndechipi. Ndeyekuti pamwe vanogona kunge vari muNdebele vachitaura chokwadi, vabereki vanogona kunge vanga vari nohukama naLobengula vachitaura chokwadi. Saka hapasi kunyatsozivikanwa kuti pakamira sei. Ndo nhau zviri munhau muzuva ranhasi, asi kuzivikanwa kuti vaMnangagwa vakamira papi, muNdebele here oro muShona. Aiwa, it's an interesting story. Ticharamba tichikunzira
kana paunzwa futi nyaya yacho iyoyi, because nyaya yacho kuongororwa nevanhu vanoongorora zvehistory kuti zvingadaro vaMnangagwa vari muNdebele oro vanga ukama hwanga hwakamira sei pakati pefamily yavo naLobengula. Ndotenda Zimbabwe nokuteerera news dzedu nekusubscribe kuchannel ine nekusapota channel ine yakura channel ine ndekuti muri kuisapota ndimi maZimbabweans. Tokurudzira kuti murambe muchisapota muchishare nhau dzedu mumaplatform akasiyana siyana. Tokurudzira also mubayaka notification bell kuitira patingoburitsa dzimwe nhau munoita kutanga kudzinzwa. Tokurudzira vasati vasubscribe muzuva nhasi vanga vachisubscribe. Ndotenda Zimbabwe muwane zuva rakanaka. Thank you.